Ugro tunazoja kuzi ngoro. Alatara mabelebedale. Sura mabelebedale. Chokwadi. Ukumira mwana batsiri. Ngwana batsiri. Wonoza kuzi ngoro. Alatara mabelebedale. Alatara mabelebedale. Chokwadi. Ukumira mwana batsiri. Ukumbira mwana batsiri. Wonoza kuja na tumisani mabelebedale mambo nyandoro. Maigere kutima kwa mutamiti mushama munogara. Pamunodira pasina akupai. Sabu wa wanyindira. Ngai sabu kugara. Akamana wanyenge. Ndi. Kage chingani wachitema kumana. Kakatowanda kuzosikana. Wachitema miti yakaita sei. Vari kutema misasa chero pavada. Vanhu chikonzero chii? Handisi kuziva chikonzero kuti ndechii. Kudarika kamudane ino. Mungu wabusha. Kone yakuma chokwa isimba rekutema misasa chii. Uye zvemoda munhu mambo mongoenda moenda. Simba racho munhu chikonzero chii? Hatinakwanisa kuenda pekutanga asi makasvika pakufara. Zvanzi time dzafamba. Ndokusudi kwatikaita pana. Inyaya isina kupinda. Chikonzero chekuramba tinoteme miti chii? Inoamuzonisa saitema. Nyaya inoitika ndekuti taura kuti iziteme miti hatisisegara kutema miti. Ndati chinokupai kuti muteme miti chii? Ibasa ratinoita. Munoita basa rei? Kanya zvidhina. Saka kana makanya zvidhina munongotema miti because ibasa renyu. Zvekuti miti haitema hamunenazvo. Kwete. But nzvimbo dzatinotema idzi inzvimbo dzedu. Saka pamwe pacho tinoda kuti dzichene. Seapa inenge iri minda yekwangu. Handi kutema nekuti pamuda pedu tusachitema. Ndino muridzi wevhiri. Muridzi? Aiwa kwete. Toona nekusaziva. Asi kana nzvimbo iri yangu nechitindi yangu. Zvakafanana sitendi iri yangu nechitindi yangu. Pakutaura naye zviri patu. Kuita toto amatonzwanana here? Kuti hatinzwanana. Murasa nyaya. Kana ndida kubvunza munozobvunza kwakumberi. Mutango baba. Munogara munzwana. Kana muchidaro muudza mautisa. Munogara munzwana. Kumatema. Dunhu riri kwamatema. Yes. Iri nyika yakwana. Ikwanyanduru. Saka ndokuyana. Kuti mambo. Saka kana ari mambo. Iwono kutema here nekuti kusaziya nekuti pamwe pacho zvinombozitanga watangira kuna sabhuku. Isingazoziva kuti sabhuku wandi azondiperi kuti kana inini ndatadzana sabhundira kwa mambo. Kana kuti iwo wakatotema kare ndizvo. Bongo. Saka tikubvunza kuti kutema kwakaita kwakotema kuti minda ndini. Bongo. Kuti ndeni ndini. Ndiyangu. Ndiyakuti mambo. Apa zvakurivika namakuda nekuti nyika inoi ndeyanyandoro. Bongo. Zvino. Bongo. Nyika inoi ndeyanyandoro. Haisi yako iwewe, haisi kana yani. Ndosaka ine simba ndio wakatonga kuti miti wakatema iyoyo miti yako. Teera. Dai mambo asina simba ukosera wepano. Wabvunze mambo kuti kwa muri kutongera chimambo miti yangu wabvunze. Ndosaka ndabvunza paipai wabvunze. Tamambo muri kutongera chimiti yangu. Mutongere miti yangu. Saka mera muri kutongera chimiti yangu. Una miti. Saka kuti kuna mambo kuita sapo. Sapo ndianoziva kuti mundo wako wakamira wakadai. Mundo wako wakamira wakadai. Iwo
unoudza sabhuku kutima muti sabhuku unoudza kuti ndizvo here zvauri kuita ina sabhuku wanyatwira saka ndomudza sei ona akachamwana iwe imbopindira pamunoona mboine uchenji zvaasikazive ayo kana kushamisira pamberi pedare hauna zvaunenge waita imboisa rokobazi taturi ngaapindura pamusoro mangu ichokwadi ndatema miti takaitema muminde wacho waguta semataura zvaitwa chinoitika ndechekuti pane tension kana kuti pane kukakavadzana pakati pasabhuku nasekuru wangu ndirasekuru ndiri muzukuru mwana wachoro saka ndiri muzukuru kwamuri kuna sabhuku kuna sekuru wangu saka nyaya iripo ndeyekuti nyaya yakabhuya mudare pachigadzirwa makuva sori chambotswe mashure uye atema miti yepamba waida kugadzira makuva nyaya yakabhuya mudare handizivi kana mabhuku zvakanyorwa nenyaya yekutemwa kwemiti ikawiswa mudare nasabhuku kuti matemere emuti uye akandaitema miti yezvirambo nyaya ikapera zvikanzi kwose yakatemwa pamba chaipo miti inenge iri pamba yayo hongu nyaya yari kutaura yemiti yepamba iyo handiziva mutemo chaivo chaivoka ndizvoka isu hatitarise kuti hamumirira but atiparira mhaka yekuti atemera miti yega anotarisa chete zvekuti haurirani tikatitsvage zvimisha nevanhu hatine nazvisu chata ndekuti iwewo miti wakatema iweyo haitemberi uyezve chepiri kana uri kwanyandoo unotanga watozivisa sabhuku kuti miti yandida kutema yakamira so saka zvekuti haurirani iwe wakatoparamaka bote dai mawirira dai sabhuku wakati kwete wakangotema imhosva zvakare kuverekera mhosva iwoura utsimudza ruko ura sunzuri kurei toda kunzwanana aiwa hatinzwanani ndiri kupa zvinoitwa usachamisire mudare dati mhinduro nyororo pedza kokavadzana zvinzwa here usachamisire mudare usachamisire nokanya zvidhina pandonomeri mafodya vanototenda mirayi nekuti tobhapo chaio unoenda kuchina unotengeswa unzwa here kueurope unotenga vanotoziva mirayi ndokuti aitema miti vomwe anotema matemera akadai iwo usati kushamisa nokanya zvidhina unohwarara unzwa here wodzidziswa hachina choshamisira pakanya hapana chinoshamisira but kungonyarara wodzikama wongokuenda nyaya usauye nemapesona ekuti sabhuku amurira isazvidzidzo tamurira aiwo ndipati ngainzwanani zviri pa2 ndoya kwamuri mimi ndaita zvinhu izvi ndikakwandura anodza mashoko kuti iba usungu ndojeri saka ndodzokerere wemudzauri kundo zvada kuita achimudza mashoko iwayo ngati memusha last time zvakadaro akandidza kuti ita uba usungu ndojeri kana ari baba wangu anodza mashoko iwayo ndikazomudza here mokuti mashoko iwayo semunhu mukuru ingoyakadaro isu hatitarise mashoko totarisa miti yedu yakatitemera itsutsu zvemagaraji eina zvitombokwenzanisai kuti sei akadai kwete miti yakatema iwewe mutemo unoti sabhuku kana watanza sabhuku uya kwamambo usati kusaziva kuti bozi bekutanga unotangira masabhuku kwamambo handisaziva ndakachirunga munotaura kusaziva munokati chikokaike munzira yes hadi international German kuti wapambazana iwe ubvata kulidi unozokupinda mhosva musi zvakare kuti kusaziva imhosva uchinzwa iye munhu asingazivi iyazi yekuti iyazi yes vakuru vati kusaziva kudii iye kuziva unoziva pane chinhu wandandaona chekuti haazive kuti kusawirirana kwake nasabhuku haisi pasipoti yekuti apare mhosva
iye ndopasi kuziva mani ataopa sabhuku mhosva isu totarisa patemwa chete isu zvekuti sabhuku azodai munoitana kana ita kuti mambo uchiti sabhuku akakushauta isi mangani timutongi kana zvaanokutaura zvisingati topedzanisei asi tisonyaya yedu yemiti yedu yaurikutema kuti ko miti yaurikutema iyi uri kuitemerei hazvitenderwi pamutemo changamiri nemunhu wake uyo andauri kutonga tongei iwe sabhuku mambo munhu achitema munda make here hamusi munda make ndotoone vana ifamili yekwachaguta vamwe vari kuharare vana baba vafa ndoma vari kutema pavo pavanogara havana munda pavaripa iye ndechewaguta iro haasi rechaguta chaguta akatokwira mwana muzukuru haana munda haana stendi vese pavaripa vagere pastendi paambuya aiwa usidzungwa tiita kunzwanana tivhunze tabuda tiri kubvunza isu vodai wakangwara nevabvunza bvunzoyo kare wazwa kuti akubvunza udako paparika chete tsikama sabu uyo asire chawakuteni ndiye minda ndiyani minda ndeyemumwe ndandinonenga kupe mufananidzo minda ndeyekwani ndiye kwachaguta uyo unzani timusani chakuti minda ndeyevadini vakundeyavo ine varidzi vayo vandinotoziva ndeyefamili yavo dya pane samuno rekutanga hapana asi avarutema havazivi varidzi varo kuziva varidzi vayo varari hazvisinei mutemo weemba unoti kana uchida kutema muti wambomona sabhuku uchada kutema uri nemuntu kwete kungopinda uchingoti ngaachari zvawani saka inodiwe mhosva iwo saka vanhu minda changamira minda ndeyakwachawaguta iye ndichawaguta zvo andingambiri chawaguta minda ndeyake asi chawaguta ana furomani wake furomani wachawaguta ndisapo pungu saka iwewe unongonoti ndakwenda kunotema uchatema uchiti uchima muda mangu nokuti vanoti minda tichipiwa pane minda isiri yemunhu pungu no one means no one iyoyo miti iyoyo ndeyamambo nasabu kana muri mumuda makoma wakagara makore usina kumurima mutemo zvinokutaura kuti uchida kutogogora chai unopiwa leta yekuti kugogora munda mako unoziva ndisingabazivi zvinokona zvikogwaza kuita zvizvitsa nokuti wena sabhuku hamuwirirana dokunga utongo wacho mubatotisemere pamusoro imambo pamwe pacho changamire vachitaura unongonyanya kana vapedza kutaurawo mutaura iwewe unotaura nasabhuku wako nenzira iyi inini sofa ndichitanga nyaya patakatanga kuti tinesani 2019 tichidzoka Bulawayo ndikasvika kuno ndati baba ndoda churu tokanya zvidhina so far the rest mera vedu tokanya zvidhina vazhinji munhu wezi ndo basa kwedu zvikanzi mutemo uri kuno pairosi pamagorimba zvikanzi pataswa library zvinhu zvinorongedzerwa zvinhu zvinoitwa panapa saka munhu wese achapa pachuru chega chega achabhadhara nhamba yezvidhina that it's okay zvikanzi pachuru apa uri pa6000 that it's okay ichuru izvozvi zvaunyatsobuda pachena
Zibai panguva yacho izvizva project zvisina kuchengetwa chinji kwachoto. Saka nekusaziva inzi water course but takazoona kwachoto vaita se vafenza ndabva ndasiya. Saka ndichiri papo aiwa ndikuramba ndichiri papo nguva inge yaenda ndifunga ndakanya about 6000 ni friend yangu mvura yakatenga kuti asi naye ngatigumire papi ngatigumire pano ndabva ndapisa katinoikauvungaika tikati apa ndatana mudhara ngati mudhara nhamba yadaburitsawo ishoma sikaimba nhamba imakataura ndakafana kupai 2 isini nemumwe akutotora 2 zvikanzi it's okay. Inini pakutarisira kuti zvidhina zvaenda kulibrary kuirosi azvoenda kupi urori reza inga chimbenyu idriver manager abva yabva atakura vaisa mausiku ndopandakabvunza inini ndikazvidhina izvi ndokuendere kwazviri kuita kuhirosi bozi kana makutengesa inini makuti kujikidzira ngatibuda nepachena zvakanzi aukwanise kundibvunza mubvunzo iyoyo pamwe pacho ndakatenga da kutenga zvinhu zvokuti zvishande papi so far from 2019 pairosi muri pasvika muita mafunction zvakada kusawaya yamabhandu waya tikabvunza kuti akana zviripo zvine marisiti zvine komiti isi tisu vanomanya ndoro tofanira kuti tichiziva kuti zvinhu zvipi mafambiro azviri kuita neyabve anetsanetsa ndikatombengura nekumusoro-soro then vachifollowa iwavo ndakaudzwa kuchikwadi chanikaita sei kubva ipapo vabva vakazodzoka isofa ndakanya about 35000 zvakanzi kundiita sei ndikati handikwanisi kukupai kana muchiendesa kuti mausiku bosi tiri kuti kuvaka nzvimbo sevanomusha asi kana zvichibuda zvichiendawo handachandisi kuita musha eji yangu inei neji yavo iyi aiya mwini kutanga yakanaka daiso ino dai mabhazi kwedari utonga dai mabhazi kwedari utonga kudhara azvazvinoenda nokuti kana uine hungo wako kwadari uko ndoti good kuti achazoti zvakati woziva kwasabhukuta kutomubvunze mubvunzo ka uzwa ipapa takutomubvunza mubvunzo achafana kupindura ini sabhuku zvina zvamaitanisa vanhu zvamaita ma6000 zvati zvenyu ndezvekuvaka iro zvakusi kutotanga kanochitotaura iro zvakaita ngeni 2012 takatomirira ramati vanhu nda ma6000 anenge auya kwetogama ma6000 anenge auya achiti ari kuda churu tomutaura kuti toda zvidhina zvineidzingama iwewe uchakudzinga pasi tomutaura kuti tiri kuda zvidhina zvaunozotipa ukanya churu ichi zvinoda zvidhina akati tovaka hirosi right 2019 so far zero right 2019 anditi vanhu vakakanya zvidhina vaiuya mumusha kwakauya vangani vese vane zvidhina zvavainazvo mavarimo varikukanya zvidhina hapana chakavakolekta kana vanhu kana tiine zvataakuda kutenga zvinoenda kunovakisa pahirosi ndopatinotora zvidhina totenga kana yakamatemai tinototengesa zvidhina chinyowani izvo zvese zviripo zveya izvi apa zvakashanda ipapo hongu mangu hongu asi takataura isu pameso pedai mamboteerera isi tisu vatongi saka dzimwe takauti vakupedzinga tinokunyaradza bozinokuda munyaya yedezvoka saka zvinoita imimi vabereki imimi usati wakaona kunoku kuchitonga munhu aitonga ari kutsimbirirwa wongova nenyaya yako inokupadukira ndoza munofana kuziva taura itonga zvepahirosi anoziva kupfuura sabhuku mazhazha ega nemazhazha tovangatibatsire vamazhazha titaurire kuti zvibva makavaka 2019 pahirosi yenyu ine handina rekodi yezvidhina kana kuti vanhu vakakanya unoziva kuti tine matoilets vatakavaka nezvidhina zvipi izvo zvandauza kuti zvakabva papi but taurwa kwazvaitwa akavaka papi zvakavaka matoilets kumabhleya ari chete gore ripi mabhleya pane mabhleya agore ripi
2015. 2019. 2019. 2019. Asi pane chinyowani here chakavakwa nayamashacha from 2019. Kusaka zvinda zvinenge zvitorwa zvinenge zvichinde. Hazvisi kutorwa mambo. Ati akatorwa zvidhina zvingani. Ndikamuti inini zvidhina izvozvo tiri kutengesa simende zvipi nezvipi. Hakuna zvimwe zvidhina zvakatorwa. Saka simende yamakatenga iri kupi? Ndo yakavakisa kapa Heroes. Zvidhina zvingani. Ati ndakamutorera zvidhina zvingani. 2000 baba tierera tokuti aita sa isi chatinacho isimba matinzwa here tinomuya chipiri mamatema zvaitererai ora ino mamatema ari munhero sabu nyaya yetina makamboinzwa here makanzwa zvakaenda zvakawanda sei vana vakusha meni zvakaenda kana zvingasvike kungani mimi nemazwiri enyu zvaenda paHeroes panyika zvaizoita nareza Pamusoro mambo. iwe shamarionda iwe neproblem Aiyo, pane answer. akona kumhanyira dare iwe anoona vamadaichatari mirai musamhanya ngoti jwa vada vagone kutonga vanhu vavai but vakati jwa manje vanokungwatsai musamhanye wewe shungu dzako hadzina basa vane shungu dzakakwaza mangara kare Kuitwa slavery muno ndokuti kazvinda zvedu sabu zotorwa remasambo wachinda kuvaka paHeroes. Chakavaka paHeroes zvine zvinapana chaindiboni chakavaka. isusu togona kutosunganidza wacho dzina zvaakatakura zvidakaisa kuti uya pano mukugadzika saka vanhu vanoziva kuti takatorwa zvidhina Jeremiah anoziva pakaenda zvidhina ari kutaura Heroes Arnold Tombstone irukwe yakaiswana naElderman Mazhazha ichidira under council. naivamaisha ndizvo here no akaendera izvo nokuti maTombstone aya takavakira pazvidhina zvakabva I think kana variwo chandinozoda ini tinoita chokwadi nekuti sabhuku vakataura takatorera vanhu vanganisi kutaura neuyu togona chokwadi bvunzo wangu imi ndewokuti it's less than 4,000 zvakavaka zvese baba it's less than 4,000 uyezve gore ripi patakatanga kuisa 24 ndopatakatanga it was a 2019 handiti 2019 Yes. chitwa zvavataura achirege aitazoita Panyaya yenhamba takambokaswa nekomiti. Ndabvunza mashoko iwaya kukomiti. Vakati mbukuma mune 15,000. Then zvinhu zvakabachi vanhu. Ndikati komiti yacho iri here muno ndikati tese tiri mumusha padhuze tinokwanisa kufamba tichiona pane zvidhina zvega zvega. Po zvidhina zvedu akuzviona tese tiripo. Vakati ivo ndova kunya kupindura zvikanzi kana zvakushandiswa muzondiudza ndikwanise. kunyebe nanhasi ndizvozvo zvidhina zvirimo muvanhu varukanya zvidhina. kunyebe Kana taakuzvida tinonozvitora tichishandisa. tapedzerera renguva Uchitaura imandi kuti ndingadai vaika havazi mapofu vadireza akatakura zvidhina havapenge pamberi pedare ipapo pekuti Reza akatakura zvidhina ati 2000 kandikakutaurirai kuti hongu ndo dzatakatengesa simende. Simende hapana munhu ari kutorwa mari yake kunzi ndiite zvakati. masabhuku anotori nenyaya kare Alright. ende anotikira komiti yenyu pano ina sekretary anenge achinyora bhuku da komiti yese vanhu vari 7 satande patudzo zvidhina zvakaenda kupi shamwari woenda kumira
wenda mumusha menyu vanhu vese vakaita zvidhina vauye kudai vakamupawo vachinyora nhamba akaenda manzwa nekuti amboda kuita shortcut anika vatoona kuti inenge ida kureba iwe Tsabhuku tida kuti iwe unotudzira komiti uye sekuno nekuti anogona kusaiudza pamusoro wemba ndapinda iwewe uri Tsabhuku vanhu vanokanya zvinha mubhuku ravo vanobhadhara zvinda zvakare saka ndiamba achikusenzera auyanga achisenza pari zvinombo watinawo ndokuti anga achisenza achiparesa akwete ndo ari kuti pari zvinombo watinawo unogara pamutete kuivaini kuti akati tiganise irozi yedu wewazosara sei imuri makagara pamwe chete next door munonongorana uyu ndiye ambozvishaega achiita development iwo usingaiti ndizvo mambo kuti handina kuda kudziya moto wembavha taramba tinotendera isu tiri kuti Tsabhuku matemai mambo avo ngwarati tikuda vanhu vese vakaita zvidhina kuna Tsabhuku ndirika inga yako zvakare uyezve tida kuti komiti yake iuye chero nevakanga variko vauye rakanzi akabva vauya kuti nebhuku remaminitsi emusha mavo kuita zvidhina izvozvo nevana vese vakateverwa vakaita zvidhina vakatorwa zvidhina pahirosi panzi zvidhina zvakaendapo zvive than 4,000 saka isusu izvozvo uyo akaisa 2 saka chianzwa mwari akafuti 2 pakazongoita vamwe vakapfuura futi ipapo ndipachatangira chi nyaya aiwa vanhu vese vari kukanya zvidhina iwe unondipa zvakati iwe unondipa zvakati iwe unondipa zvakati vanazvo chititaura panyaya yemuti kuti chamusina kukwirira muna Tsabhuku ndechekuti ane zvaakada here pakutema muti kana kuti ane zvakaita sei panyaya iyi zvaakada toti hapana asi kubva panguva iyoyo nini dzimwe dzeungaona kuti ndasangana murudu mamukasemba kudai saka chawakarambira kupa Tsabhuku zvidhina kwekupedzisira zvasipa venyaya kuti zvakaenda kwaresa yes because ti pahirosi pakatika hirosi apa pamusha pangu zvotondirwadza kuti pasina something chiri kubuda kana kuti pahirosi hirosi patori pamusha pacho wakuti patori pamusha pachaguta saka vada kusumudza hapana chiri kusumuka nebaba imukuramba ringomana ndokwachawakuta hongu ndiri kuzvibvuma ndokwachaguta asi paakutaura kuti ipapo vamambiti varidze minde vakwachawaguta vamwe havasamwe chete navo vamwe chete mudzinza muri Nyandoro here hongu kwenini hatisatazivana mambo wangu Nyandoro ndati muri Nyandoro here hongu kwavo mambo wangu Nyandoro ndati ndi Nyandoro ndi mambo wangu Nyandoro ari kupi Gari ndionozikanwa Gari munzira ndizvo Gari ni Nyandoro hongu chichenyu paukama handingazivi but anofanira kuita mwana asi wedzinza rako here Gari ndewedzinza rako ari Nyandoro ndizvoka kuchawaguta nachawaguta
vatsunga vese vasi vedzinza rimwe chete ndevedzinza rimwe chete chii pamberi pedare asi gari yandigone kuenda kutema minda unotema miti kunga magari nekuti ridzinza rimwe chete ndo zviripo ngatenderere nyaya iyi ivo vane minda dzacho ndomatsidzimaifono ndaiti ndingadaenda tokutungidza ifono vachitaura kuti sabu minda yedu yapera kana maenda kumambuti udanzwa kuti mambo anotaura kuti varigire minda iyi nyaya yemayapedza kugara mati uyu ngauye nekomiti yake toda kuziva zviro zvakabiswa nevana vakanyazvidhina vaisvaga kuti sekurarama muchiamotiamuro kuti tiite zvatiri kuita musha zvekusimudzira musoro kuheroes mati kuti kwakapira 2000 yes mapinda 4000 yakwanisa kuinzi yakashanda vakapisa kozvimwe zvina zviripo here zvakamira here kuti muite zvakati kana kuti hapana mari yacho yakaendeira ndo patinenge patiri kupesana mambo zvidhina zvakatakurwa 2000 zviuyu takatengesa simendi yekutanga kuvaka asi zvidhina zvandiri kutaura izvozvo zviri muvanhu hazvisi paheroes zviri muvanhu ndogara ndichitaurapedze nguva kumana inyaya isingai shamwari nemisa bhuku nini toda vanhu vakatorwa dhina pano toda bhuku remusha muzoisatadhe pano toda kuti komiti yacho yababa tova nechokwadi chakadzara mukomana ndiwo chawabvuta asi kana paine ane kukadzika nekutema kwaakaita miti yemumunda mavo ngauye tisunge pakanaka ndo zvandataura ndinotone foni matonditi ngaidzimwe ndaitongedza munzwa kutaura kwavari kuita aiwa tinzwetatingaayamangari asi panyaya yemiti nyaraiwa mwataura ichichemo kwamuri mwana ndodaona ngane mukomana masabhungu aramba achipuwa respect sabhungu aita utsotsi hwangu uri kubuda muda utsotsi andisi asi aidzirai kuti kana uda kutema chero munda make ngaazizisaba ngazidzidze tsotsiyo nekuti tikadaro ava masabhuku vachashaiswa simba nevana vangotema pese aiwa vana hatinapedza kutonga nyaya vanhu vane judgment yavachapiwa yekutema miti tizvoka asi handinoziva here kuti iwewe ari kumupurisa wamambonyandoroya akamira kudzitarapiwa pananga ari mbori kudzitarapiwa iwewe mburuma wanga uri musoja wakapara mbaka iwewe wakaenda kurobhari nesu zvinu vanhu isusu iwe uri muuto pakatanga kutomwanya anomhanyirwa ndiana nemhosva hombe iwe utanga ndizvoka saka isusu panyaya iyi toita sedamhanya but totanga kubatani nekuti uyu tiatozonzwa kuti uya aitotongeresa kuti miti tema iwe akazonyimaatiatozonzwa izvozvo zvisaka tazatesa judgment asi mbavha yedu yekutanga yatobata isusu unazwachi temo namene dare muchinzwe sikai